Zauriwe. Iwewe ndio ngori mu studio. Kanyemba. Vanga vachitaura tete apa. Nyaya hutsanana. Wadzidziswa tambira dzidziso. Ndaona wabudisa diso. Ko diso raita tani. Rachita tani diso. Palipo wataura baba kuti mupota muchita se. Muchimeta. Atia. Vata zvakanaka. Iwe Kanyemba. Pane chinhu chinongotena off chidiki diki. Chidiki diki. Icho. Kampuye kamweka. Hanzi Morona Nelson Muzivi. Ariko. Mr. Graspy. Mr. Graspy waripo. Wanaenda kupi? Kokuti je. Vari kupi? Ari muchibagi. Muchibagi meiko. Ameno kachaoma. Mr. Graspy budikirai. Na iwe. General Tondrairi maungadza Gabon Viper. Tane time. Yeah. Amen pamwe urutamba nawe. Pandakapesera kwakuvaona vakauya pana paZBC Mbare studio. Pandakapesera kwakuvaona masamba asiyana. Kosiyana ne? Masamba asiyana. Kanyemba. Unowaziva mushe general? Ndiri kukuudza wani. Ndiri kukuudza ndakavaone. Arateteka ka? Masamba asiyana. Unotaura nyaya wangu uchitaura iyai. Ini ndozvimirira. Indozvimirira. General Tondrairi maungadza Gabon Viper. Havasiri general vekudhara vavaiziva vaya. Vane dzimwe shamwari. Aiwa. Zvinhu zvavo zvarongeka. Usadaro. Iwe kana mimba yabura ka? Kana mimba yabura. Kutosimba. Kuita zvidhudla. Noti zvidhudla. Mimba yabura. Undiona kuti apa ya. Rega kudaro kanya. Vasiyana noCosmas kamoto ka. Vanasiyana naCosmas kamoto. Wakaona Cosmas abudikira. Unoziva kuti maybe Brian Samaita anenge abwera kuHarare. Pane zvitsva zvinenge zvada kuburiswa. Brian Samaita hanzi ari mustudio ka. Cosmas kamoto anobudikira kana Brian Samaita anoda kubuditsa. Kana Tete Sonene Sibanda vakuita chirongwa chekutsvagana ichi. Anobva budikira. Kanyemba Bayern Munich. Unochijazita? Kana. Saka Germany haipo kumafinals. Haiko. England neFrance. Ndo dzapinda kumafinals. Yes. Mabamumu ari kumhanya neipi? Pakaipa. Dai Bayern yakapinda mumafinals. Asinawo yaisimudza mukombe. Manje PSG. Andiri kuona pena yakarambirwa yeye. Zvinowanikwa mubhora. Pena yakarambirwa. Zvinowanikwa zviyazve. Zvinowanikwa zviyazve. School fees. School fees. Back to school. Izvo zvimaheadmaster vari kurira ka. Ndo vakushanda. Vari kurira. Ndo vari kurira. Kuti chateererwa here sisona Kanyemba. Maheadmaster ndo vanenge vachirira. Manje voita sei? Honorable Mashavave. Honorable Mashavave. Kana tona. Iwe waikutsvaga ka? Rini? Honorable Mashavave. Kanzi Philip Nakanyemba bwerani kuno. Usadaro. Ndina mfeso ndirangani. Wakanaka honorable. Ndine nyaya. Kuna kunaka. Amen. Ndatowatsvaga honorable Mashavave. Ndizvozvo. Tinoenda kuna honorable Makahamadzi. Itai kuti vabatike ko honorable Kanopula. Ndakavafonera musuno zvikanzi ambizi ndichakufonera havacharitene call. Havachatitsvaga vese vavo. Honorable Kanopula. Ndizvozvo. Wati? Handizivi kuti chichemo ichi ka tingaite sei. Honorable Minister vakambotenderera ma-auction floors. Kana siri last week about one vachimboona nyaya dzemaprize efodya. Kuri kurwadza. Varimi vakawanda vachakwanisa kudzokera kumunda. Kunorima fodya. Fodya iri kugurwa na 10 cents per kg. Kanyemba. 20 cents per kg. 30 cents per kg. 50 cents per kg. Apo munhu aratsaiti nemabhero ari kubwerera kumuyi ari bekada chadapata. Philip ndo zviri kuitika. Nyaya yakambotaurwa pakafamba minister. Yes. Fodya yakatengeswa kubva last year yanga ichiripo. Ndobva pazoita hondo kuMiddle East iripo iyi. Yes. Saka pakutengwa kwayo nyika dzeikokoko nana China ndo nyika dzinotenga fodya munomu. Saka nekufladha kwayanga yakaita last year izvo zviyauya futi yakawanda fodya. Haisina demand. Pangaitwe sei nokuti Philip ka 10 cents per kg, 20 cents, 30 cents murimi akwanise kudzokera kumunda. Inini advice yangu inoenda kumurimi. Dai ambochengeta fodya yake. Kusvika lini? Zvichatambanuka.
nokuti musika kana wavhurwa kudai so wavhurwa as kuti wavhurirwa munhu wese kuti atengese asi musika unogara wakavhurwa asi unozovhara ka pane nguva yaunofana kuvhara but fodya inenge ichienda mwaka wekutengeswa kwefodya unoramba uripo pazvakatanga paya zvanga zvitori nani ndizvozvo nokuti fodya yanga iri shoma izvozvo yaflata yawanda varimi vedu dai vatora mukana wekuti vanhu vasangowandira kufodya chete pane zvekurima zvakawanda kanyema ndizvozvo zvinounza mari saka pane zvino advice yangu hongu unorima hako fodya cabbage crop tsvaga zvimwe zvekurima vana pizi wava izvozvi zviuk rungotenga pizi nyika iri kuita mari nyemba chimbamba uri kuzvona rima kanyemba but madii kutsvaga honorable minister vauye timbotaura navo timbonzwa kuti varimi voita sei nokuti chokwadi havadzokeri vamwe vari kutotsvaga mari yekutodzokeresa kumusha mushure mekutengesa fodya mumwe anongoti fodya ndiye ditas watofa muntu kochi fodya dai wati takwanisa kuvatsvaga vambouya vambotaura nemhuri yezimbabwe next week I promise. Thank you Minister Ambwira Pam. Thank you. Because wampata kana pa4 kana pantedwe wotaura nemhuri yezimbabwe kuti zvingaitwe sei baba masuka pane nyaya iri kubva kupi kuma auction floors uko zvakwana chiko iwe ninilira ka pane andiri kuona Sekerod nezuro vanga vachipecha Sekerod pane gomba ranga ranetsa pa SPCA uchangobva pa SPCA pamarobots ranga riri kuleft rakagadzirwa handichanoona nhasi kuti rakazoitwa sei asi ipapo ndo pachapfuura here neroad zvekare chibva mutaundi ichienda ku10 miles ndizvozvo manakidzira ari kuita new chitungwiza roads but kana tazogara kambani iri kugadzira road inobatanidza Harare Kanyemba kambaniya sanga dzava kuti rikiti vari kuti pavanenge vasota vapedza nemaroad markings yes izvozvo zvakakosha ndakakumbira ndakati kambani yakapuhwa basa rekugadzira Chivhu Gutu road yakaitwa yakarisefeswa road iyoyo kuenda kwaGutu ichiri kugadzirwa kumberi uko yakarisefeswa asi pane zvinoda maroad markings kuitira kuti vari kufamba mugwagwa une marori une mabhazi anoda kuteredzi vamwe vari kuincrocha vanozoita tsaona tiri kuda ngapaiswe mamarkings pane tumareflector anoza tunopenya usiku tuntandiza mbuya vangu kapa wakamboenda kuBotswana twanga tusati twawanika muno kumasuroko pavakadzoka zvikanzi rodhi dzoko dzinenge dzine magetsi vanenge vachiona kadzichilaita zvikanzi dzine magetsi itoto tunobatsira kuti at least driver kana achifamba anenge achizwa pekuti rodhi yakaperera papi apa hatirasikirwe neupenyu vanhu vanofanira kuchengeta mhuri ndizvozvo vachishandira nyika tinotenda ndikukumbira ukandi kuti undibatsirewo unditsvagirawo maquotation wafunga kuita seko nekanyema kuti ndege dziri kuita mari unogura ndege kanyeba shuwa Philip icho unogura ndege wati sekuri dumba ufambe mudenga ndizvozvo why not vhiri rendege zvokutoti patiri kuenda kuHwange nakuBinga funa kuenda nandege yangu unomara yes asi zvishuro zvemwoyo ndizvozvo handikuna ufuna quotation yandege kanyemba even patiri kuenda panonzi pachiapa pasvisva anoti svisva tichienda kunyamapanda palot ndabva kuti abake shira baba Shero baba Harare nani futi nanishatizi Mr. Jane Mr. Mutasa ndokunonzi kushandira nyika ndizvozvo ndikutarisa kana mafara acho kuti anenge akadira paloti apa ndifamoto ndakukomedwa aiwa bo saka ndokona mangwana all right sharp